rubatsiro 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 No, let me tell you, inakubuda. Akati coming out soon. Bibi akatopost hapa ijipa yake. Sisoni atobuda. Why? I don't buda. I'm telling you. Rubatsiro. No, inakubuda baby. Rubatsiro. I left my phone. Rubatsiro. Rubatsiro. We chase money, mula pay, mula pay, mula pay, mula pay, Shengenenge uno pamba. Shengenenge uno tamba. No, I inakubuda. This not be juju be that. Unenare wewe, Unenare. Tikatodzikira kumba tirafoni. Songe yabuda. Itodzokera. Tornani because opikisa kasonge yabuda guys. Mutala songe moira night. Aiwa isati yabuda yakanzi coming soon. Exactly. Aisati yabuda. Aya kana zitele ngobude. Msimuza daru. Siri bofu ya wero.